Imariko yamukuverenga mudare. Imariko mari. Imariko yamukuverenga. Mari mau. Mimi mapa mariko mauracha. $10. $10 pachipa round here kana we. Per round. Ya, imwanzorwa mangani manje. Kazhinji akana riri good ure ndoratu. Kone bit. Kana riri niceness. Ndogona rwa usiku wese ndingo 30 US. Mumbozari kumabhondi mune magiramu nomarira. Ndogara ku America. Canada is in America. Saka ndidi kuita zvinhu zvinondishoresa ini. Kuti ndokanga baby. Ndoripa mabhondi. Andikana muZimbabwe. Saka tichatonzanza dzidu. Ndobata visa chakwanijuya pa airport. Saka ndidi zvinhu zvinoshoresa. Vanhu vangu vandogara navo mabhebi vacho anakatoziva German akabachi Babylon waizva. Bozi kumaJubek muuza vari kubhadhara ma3 dombi kama 3 bondi. Pa $10 munorova marounds mangani. Wakaita mizi ndowapi? $10 is $30. $30. Munorova 10 rounds. I don't externalize money. Yeah. Shanda iri zvairi. Shanda zvairi mari iyoyo. Kana ndi $10 it goes is $10. Yeah. Tenga wawa is 1:1. Saka tikati chiko ghetto recoveries. Uyai pa kamera. Uyai apa tsikukuona uyai muonekwe. Nyaya yanga iripo yanachida kubvunzo makuru wanu. Nyaya iri very simple. Zvinhu zvinoshoresa. Zvinhu zvokuti vanogara vachitaura nezvavo. Apa vataura kuti havadi kushorwa nemabhebi. Ko hapanawo here zvimwe zvinhu zvinoshoresawo munoona kana patiri kana pane vamwe kana because toda kubva tangoziya kuti tinofanira kutamba sei level yedu tichiita sei zvekunwa mbatutu yeni maraini because vamwe vamuri kuona mbatutu akagara musombodhiya wawo mufana kumira kunodzoka wadhakwa inini chade kutombonwira kana wawa munomu toenda kwaefirizi unmira ikoko aiziya aiwa ipapo tikubata akomana muri kupateerera kana asi mablanco ndichikurangarira muchitaura futi kuti iyo fodya iyaiya mbanje hamudi kuiona futi. Aiwa mbanje ndobhema but yakushoresa mazuva ano because ndakaona zvishuwa John Shop akabudira akabuda mbanje unoputira kuseri kumbanana svikana takungonzi vanhu vembanje kuti nge tisina zvatikuita nezvekuita zvakawanda muri kupanzera kumana because John Shop arunza abuda dako kaninye kuregedza kwakaita mbanje iwo akaita kulimba akalimba saka patira Guinness vanhu vangoputa mbanje pese kumwa kango pese kana neni andifana kunge ndinwa beer muroti because vanhu kana ukaita chinhu chakanaka hachioneke chinenge chingonzi anoswera achimwa wawa akangounganidza vanhu achivatengera wawa but mukunzi makaita bira nezuro kai kuchokwadi here kupi bira takaenda kuChelsea takanonwa wawa $3.50 quart yeah komakandisira pavazoita sei kunyama uko kwakazorwa marata uko kunyama komulanzu kwanyanya mandipondi ndakatiza nenyama yedu ndakatiza nepoto azotiza nenyama ukuzoona unikuona kuti wawandirwa yeah aiwa tikuzoona chinonzi chichimburukutu chimburukutu chemari icho but panenge pane mawaya futi ka mablanco azanambobata mari yakawanda kuda ndikumburongoisa ya aripo vanhu vaone mawaya aripo nema50 amana andikutaurira inini kuti ina ndakamirira kuti ndege isvike handiti ndozvo zvakatakamirira ameni vane nhamo musazotaura kuti anzi kuZimbabwe kune nhamo ka geto recovery yakuromorireka 100 papapa komfana wakangonyarara chii chikunetsa wakabata maoko taura nyaya yako chii chikunetsa fana kutambirisa waya uyo aende kubasa ndomana yakutambira uide ungopinda graft vanaona ukuru vana vafana kutaura okay aiwa ane respect mfano akarerwa
but hano nyaya iripo muno mugeto medu pane zvinhu zvakawanda zvakungoshoresa zveshuwa pamwe tinenge chitamba pamwe tinenge chifara but takungoteererawo zvekutaurawo maelders ndizvozvo enge pane imwe nyaya futi handisungakangamwe yamakataura ukati Fonzo iwewe kana uchitamba naMangingo handitika iwewe uri shamwari yaMangingo zvandoitirana inini naMangingo hazvifanani hanzi Fonzo iwewe hausi shamwari yangu was your late sekuru ngunzwa here Ernest kwete iwewe wosikombosvikewo padheni pangwe uchitonge uri shamwari yangu yauzondoona hanzi unofanira kuziya level pekugumira uri kuona vapana vembare muno muka vanondijairira just because ndiswera nawo vanazonda undimutsa na7 ndiri paholiday ndiri paholiday shamwari usandimutsa na7 undimutsa chaukumutsira hapana ndoda ndikutengere bhiya ndiri paholiday ndofanira kumuka time yandinoda ndakafanira kumuka kana na12 kana na11 usandinokera uchida kunyebera kuti mablanco mamuka sei uchida kunyeba uda kuti ndikutengere bhiya munokwanisa kutiudza vanhu vari kudari here ndifonzo Pakaso naenda kupi vandoita kutumana Fonzo napakaso Fonzo geto recoveries geto chaunoza kuti bosi anongada kuzuka ng'onzi vamuka sei unoza zvinonetsa unokenda nehit iri kunoka nematemperatures anenge wajairauka would want to know kuti but geto recoveries mimi ndeipooneka chimbwa kana ndakakuona muchitepa bone zuro imi ayo ibalance yekuti kana ndazomwawana okay otherwise makatorikavha futi aendatobo yekuti kana ndine mari nyika ndina kutengera Fonzo coat obva kuti aiwa Fonzo samutengere coat anonwa musombodira tapiwa zviregereri mati iwewo neshamwari dzako ndakakuzwa mutauri ava ndiwe mbatu ani tombokata here taura aiwa sakati makazvizwa rini personal handei when was that mira when was that mati tapiwa saka when was that pamakadzwa ndichidaro uzandotosununguka kuti shanda kumwowa kanaka kunzwa mablango vauya aiwa yanzi zoni tapiwa nyaya yekuti kana vachitengerwa Fonzo koti voti ndevekrango ndiwadi kubvunza kuti when was that mirakaniwa ari muvhidhiyo munhu when was that mageto crown king makazvinzwa kupi panga painani zvimwe zvinhu unongozvinzwa aiwa tikuda kubuka nyaya yemakuhwa aiwa mafunga tokarambare vesho zvinoitika umba kwako pamwe ndikuziziya wewe hauzivi hatitauri vanhu vasipo saka ndikuda kukuzivisa saka iwo hanzi iwo waudzwe ndoripo aiwa inosanda kubvunza kuti pabosi I don't remember ndichida inini amagenesi kutotengwa kwealcohol kwete kwekrango because hauno yes satonga madrink yes Mangingo mangerekeza kutenga wawe yes nai Mangingo iya tione Mangingo aiwa Mangingo ita stage ukwate munhu akasignature isusu kwekunzi pakasainwa paipa ichichaitika iwewe ukandongokonzeresei yanga yakanzi chii vhidhiyo yako iwewe uchitaura kuti ava vanhu vafana kutengerwa saka makasainirei takasaina kati kuti iwo kuda kwako kati takusaina saka ndakawina kai hakuna kuwina saka makasainirei iwe chaitwazende vhoti saka makasainirei bozi bhiya risi kukwepwa kai aiyo bhiya rakanzi weekend bhiya rakanzi weekend ka taingoziva kuti weekend ichasvika saka nhasi saka ndakawina kai bozi pakati apa bhiya zvichadaro aya kuwina kwako hatisi kuti wakawina but at least we could get some sense handiti ka chimbozororai aiwa chiripo ndechekudaiwa bhaki racho rakawanda takangomira kutenga bhiya because pane project handiti ka takangopfuda paproject iyoyo tokwara nawo shamwari zviva zvitaura nemunhu vanobata tumabasa pakati pewiki
Shakarigai vaenderere mberi nechi. Nyawakawo. Tinovaziva aiwa weekend vanomwa hehe. Ko pakati pewika. Pakati pewika vapana vari sei vanenge vachibatsira basa pane mamachembere ari munzvimbo vakagara vega. Hapana ndipo unoenda musarohwa iko kuti auzokumamisa manje. Kunyaya yekusonerera vafana ava kusonerera. Vari kusonerera vafana ava. Wakaona muna chimwe vari kusonerera munoti inayo. Ndosonera nekuti ndatakatasa mudenga ndichiona kuti ndege yacho ndiyo here. Ndakatobotesa mudenga munhu ndazomuona iwe ndoenda kupi kuda ndindipai taura tell me where to go. Airport ndakatoziva kuti no mabags anogona kutadza kukwana motikari kuzitowa tuma taxis chichichi vandazisiya no andinosonerera sha kana uchizokusonerera aiwa ndi number 1 sha fonzo nachatenga hembe saka ndogona kuuya ndisina kana hembe ndingori munhu. Saka vanhu next round vanhu vanongouya kuairport vese. Zvekuya kuairport zvezvekuwestangwa unoenda kumba kwedu ndikwandiziva ndikuziva kumba kwedu anongouya ndikuziva kana ndaenda 10 years badina ichida kuendawo ndigoona Kuairport. chatinongoita pakudzokera paive pane vamwe vanhu vasati vaona airport. Saka vanhu ava vane matsaga kana matsaga totaura. Boziyo haungatadze okay bozi haungazitadze kuziva paairport kuchigara marare. Andizoti pachona zvinonzi circumstances. Saka kuenda kuairport isina mabusiness ikoko imwe. Aiwa unoperekedza hama. Ezve. Tune mnakagara kotsezi muno masina kupinda marara angu. Aiwa marara zvasiyana kuairport ka. Ngosina business nekuti nzvimbo yacho. Mangurenje. Unoti chine zvekutaurwa? Uko Mangurenje wakarwa unosupport handi? Saka unoti chine zvekutaurwa? Kunzi munhu anosvika 30 years asina mbosvika paairport. Aiwa, saka kuti tsaga ndimatsaga totaura. Bozi pamba penyu pane diaspora inouya every week wotadza kuenda kuairport. Vari kukwira ndege mamudzinga pamotikari. Saka utotoendesi. Tandimatsaga katotaura kaMangurenje. Aiwa, Mangurenje uyu munomudzinga uyu. Baba vake varivo vari kunokwira ndege imi makuita ngemi vana vacho. Saka this time Mangurenje ane first city. First munhu. Kana uchida kuenda kana ane pauri kuda kuenda. Vamwe vacho havataura vanokuita vanenge vachikakana vanenge vachihukura kuti vamwe vanobva nekumaraya nekuseri vamwe nokuperi takaenda tikasara takuita semangingo paya takutiza vanhu tine gauro Gauro ranga rabva kupi komudare Mangingo ari kuramba wabuda kao. Yanga yabva kupi chechi ndasotaura nyaya yenyu. munhu anga havangadzokereka nemari kukanada. Okay mari yakasiyiwa. Yakasiyiwa. Ndobva vanhu marata. Karova vanhu marata. Mangingo mati mukubuditsoka hwani. Ungoonekwa kuti Mangingo uri kuzvifambisa sei. Bozi iwe vanhu vanofana kuziva bozi nyaya yako yekubayiwa. Nyaya yako yekuda kubayiwa nyehuku ikuzikanwa iwewe. Ninyehuku toda hwani. Tingovarakidza kuti ndiye Mangingo. Akazouya takatamurirwa nana Junior Dick achitipenyu zvasara zvezvazvatamu hapatisina. Saka geto recoveries matati chine nyewa wai. Wawanzi chazotengwa pane zvoda kuitika ani mukuziva. Pane project pane project because ndakabva nema curtain kuAbu Dhabi. Ndakapiwa neshamwari yangu nonzi Yeah. ndokwandikuenda next yakaisa maketeni ka maketeni acho anoda kuzomecha nesomething. Okay. Kana zvazomecha manje hapo Pressure rotanga. pressure inotanga because vanoda kuzoda ukati freeze ka atikazombeisa ka 10 crates pa next door. Yazviite. Biri wakawawa nema next door ndiwo next door yacho unobva kuti bira gas size. but pamusoro Papati ndakatenga mabia mangani. Pa 50 bed yangu. Panga paine makasolite angari mangani zviya. iwe ndokatenga Angari 50 there's a 50 crates plus makasolite. Huku dzanga dziri ngani? 50. 50 ka. Yeah. Sangani mangani? 50. Takaenda tiri sober uziye. But vanhu vakaenda vari soba unosvika kuti zvakanwa vakaba macrates angu nokuba nezvimasaini zvepamotikari shamwari dzangu dzakutotya kuuya kumupari. Saka vafana vari kuwanza mutoriro ka. Kune chinonzi mutoriro inonzi crystal meth inoputwa nekaglass
mababs My saver. energy saver Yeah. iri kupiswa nevapana kuno saka mutoriro wakwadza vapana varare kana 3 days. Yeah. Panoraramuke. Kuti ndinowa ndiri kutoziya akarara izvezvi. pane mwe vakamborara 3 days amaito katutakakutochema akarara 3 days laga vana kumendisa kumochata. Yeah? Musoro wasekeni. Chimbotitarisisa musoro wasekeni. Wada kundikudhaisisa, wada kundiroisa. mutoriro wakaipa Mutoriro hausi right. vapana vakatadza kurara vachinyepedzera kunge vari kurara vachiruva mutoriro. Bozi masaini akarohwa imota dzakawanda kai. pakarohwa yebenz yanga iri apo pamariapo vakatozviiva zvepati pakarohwa yatoyota pakarohwa vw pakarohwa yekuzesa Ya moto yezesa. nedzimwe dzatisi kuziva vamamwenda Vakaenda vakanyara. vanyara. Saka vanhu havasi right. Handisi kuzonda nani. Pakasoni kudiwa pane nyaya yekutaurwa. Aya mabondi kai. Saka sha. Kwewe wafonzo chicha umwe chimuchigubhu. Ungamwe chibuku pane munhu abva kukwira ndege cha. Aburuka mundege. Wachinja mari ivikilo. Unofunza zvakataura. Andozvaona. Apa tapera. Haufariri kundoona chimwe customer. Unorwadza. Ndakaramba pa 40. Aiwa mukuru anokuitirai plan don't worry. Koma ngurenje kungodzikama dzikama endava chi ndokuziva kuti muri happy kai. Ndaenda ngaite 40. Indadhora ndimbowapa example. Ndisadhura. Ani ndachinja mari. Kune maforex dealers mbari. Ndachinja mari madhora aramba uyanga ndikapondo kaakapiwa. Ipa ifonzo mono kuti anoramba. Right. $1 is $3. Right. Beer rukuita $2. This beer $2. This one. Saka iwo nditaura kuti beer riri kudhura indakabva diaspora. Kutenga beer less than $1. Canada ndotenga 1 pint of $5 mubar. Nightclub it's almost $8 to $10. Yeah. In a nightclub. Saka sometimes you have to use your mathematics on the beer to good. Saka beer rakachipa kai. Beer rakachipa sterek. Vanhu kuEngland vanouya kuno vanenge vasina mari ndazvo vasikakwanisi kutengera vanhu beer. Vasina mari. Pakasoni. Kwaenda kataza kako. Inenge iri 3000. Handika. Yeah. Unokwanisa kutengera kana boys zako so kana $100. Welcome on board. Ya pakasoni. Pane nyaya yataurwa nemukuru pana. Hanzi nyaya yekumutsa iwo uchinyepera kuti mamuka sei uchida kuti akutengerwa asikuida. Hanzi ari kuholiday. Hanzi iwewe naFonso mukuya muchinimutsa. Escort. 1 escort 2 3 shamwari akabva kudiaspora kuti tozola mari saka hatitombo we don't miss the Babon will not miss the brand, my friend. Yeah. The only thing, number one, should be that. Kuti munhu akabva kudiaspora kuyazodikisa mari ndo number one. Aiwa, tenganga taona kuti munhu acho arimo here kokwana akafa 20 saka ione ni ndana acha. Aiwa. Anotanga. Ione ni ndana chatanga kufa. Asi unomusombodi yakadai. Aiwa, izvo zvinozikane kare. Koma pastor. Zvinozikane kare. Ondindanira noziya. Saka mukuti chine nyaya chibepa chakasainwa. Chibepa chakasainwa chacha, all right. Fonzo, chibepa chakasainwa chakasainwa ndizi. Ende nhasi chiri kushanda. But from today and cha expire.
chaexpire ndawa Eh? chaexpire ndawa Chakasayiwa kunzi only for today. nhasi saka nhasi hapasati patengwa budoruka Aiwa, nhasi rakutenga kutengwa. No gas, no gas. Chatanga kuzashanda. No beers until I process zvinhu zvangu zvatoda kutenga. Okay, all right. And people should learn to hustle money. Ndozondaitaura imwe ndaitaura kuti kwaini pavhidhiyo apo ndaitaura kuti hapana vane machembere vanenge vachibatira Rasa mapingi. zvirasa mapini uchera mvura kuenda kuchibhorani kukozwi mvura dziri kungoenda takangoswera takangounganira mablango hazviite machembere antu ngakutorwadzise ko mukuri china nevafana vari kubava muri kuti chinavo isikire kutsvaga mari kai aiyo anoba anofanira anoba ngaro Unorova munhu kwaubhafa. vanenge vane nzara kani mukuziziva Zara. Munhu hapana atiitaura ndechekuti pepa rere unaro riripo riripo izvozvo safe Ndikuzoti rakaexpire. no but ndiri kuti aoni mangwana anenge rakuchinza saka nhasi zvikatakwa boys nhasi zvikatakwa boys amenei handizvadhakwa. Ndatengei. saka zvadhakwa boys Ndangotenga zvimareo zvemaketeni chete. Saka aiwa. Zvimwe zvacho hazati atenga. Ndakazotaura pavhidhaji manje kuti ndautenga chakati unobva usvika padhenobva achishaya zviiti. Saka ndikotaura kuti pane zvinhu zvinoda kuita. yeah saka vakomana zvawacha zvava next week guys Zvato zvenext week. nhasi hapasina dhiri takutongoenda kunorara Kunorara wambona munhu anorara musi wamuka. saka motongodaro bozi hanzi hapasina dhiri Aiwa, kuna zvakadaro kani. wambobviriza hatichapinda hatichabviva Ada ukanyika. Kata kitu chako bali. Some can tell themselves something about myself. My name is Pastor. The person who was born in a place worse than Bari. Rwanda, Kigali. A place where guns are more than cell phones. Tell them. Yeah, that is true. So, what do you want to know about me before you give me any money? Because I'm going to wear gure and grab mad minox because I said so. After grabbing, what do you want to do? Just the way I killed Tranquilite. Well, what's wrong with it? He's not giving me money. Money for what? I just need money. For what? He knows it. Tell us, what we want to know. It's If good. it's for drugs, we won't give you money. But if it's for you want money to buy drugs. Is a good you want money to buy drugs. If he doesn't want you want money for drugs. so that means he's in the coffin with Pofela. He doesn't do drugs. He doesn't do drugs. You can't from coffin na Pofela. Who is Pofela, by the way? Pofela is Maston's friend. I don't know about you. But Minox, if you're not my friend, you're going to die. So you want him to join Guru? Guru. He just has to give me money for Gure just to fix my items. For him to go pay. Which items? You're asking about witches. I want to know about my cousin. Which is which? That is that. So you're keeping the secret from me. It's like hiding a secret banana. Secret banana, do I get that? It's okay, master. I thought we were very close. Being very close But you're as denying me relatives, you as some kange, if I be your friend, maybe pamwe ndingatofa nekubatwa kana na chief ndogariswa pamuti ndosungirwa ndorumwa nemhamhatine nasamukange ndovhurirwa zvimasamukange zvimwe zvazvo zvinorova apa ndizvi I'll protect you, master. I'm protected by the court of arms. I love you, master. I loving me. Yeah. Doesn't even work. Find a business proposal.
or find yourself a bib and so juice card. Airtime. But it's not me. Oh, do check a Or for business. parking. It's not me. Once Me, I'm a king. It is you. I just ask you money. If you don't want me, you don't want to give me money. Why don't you start a business? Saka, oda ndupe mari nenda wana. Oda ndupe mari nenda wana. You come from What's her name? Master, do you know that guy? He's the one who's riding a bicycle. He's a rotten scandal. With Zera. Not a finger. Or a kerosene. Kerosene. Don't do that, my cousin. Yeah. It's not good. How come your head is not starched? Yeah, And he it's no feathers? does not need sky. You look cheap He today. buy feathers for me. Only the shoe He works. buy feathers for me. The shoe is expensive. Ah, is it plastic? It's not Oh, plastic. that's plastic. It's leather. That's not. Let me like leather. Like this. Never lie like Everton Beanie for I say You are a so. big man, Master. I'm not as big as you are. Never like leather. Never lie like Everton Beanie for Silverstone in collaboration with Mason Sound. They said so. It's a diss to Everton Beanie because we're taking over the radio station. You don't have to broadcast anything with the tempo, man, because I've got the tempo myself. Come to my ring. Where's the temple? The tempo is Silverstone because I've got the rock in at the Gideon. Fana wakupenge, unose fana wakupenge. You are looking at Being mad. How come I call you madman? Indaka nopenge. This one is madman. Mad Minox, you are a madman. So you are mad master. Mad Minox. mad muscle. What's the word What mad? a combination. You're failing. You're failing to like the word mad. How about mad Chaplin? But akakuregerera mbana wangu novhurika. Saka ngatifilibutsane pakamera. Dagirwa nekamera seringi. Food boots and dog with us. I enjoy the media. Oh, it is life. Food boots and dog with us. Selector Gabo Kula. Yeah? Selector. What's up, Kaka Kofera down? You want me to Silverstone? I'm a celebrity. Mason is coming with the new songs and the new rhythms. New Gideon. It's none of your damn business. You just have to throw the rock in at the Gideon. Sinorechi. For I am the king, you're not the king. Where's the ground? Sinorechi. You're hiding the ground. That's why I want my money is good. Uri gure mbana. Man. That's Pofera you're speaking. Ndoda kungobvunza kuti uri gure. Unotsvaka peufira nowadzvaka Pofera. Chicho. For we as good, we live by a rhythm. You don't have to know about it because you're too mad to know nothing. He's refusing to give me money. Tokupireko Mason, waite He's chi. kissing before you even board the plane. Mason every day paoneka kuno kutokupa They mari. speak in English. Don't even collaborate. Shona and English. Don't literally translate the English in Shona. But every time you come here I give That's you money. literal translation. Every time you come here I give you money. Where is it? You came from Canada working for a lot of money. How much is a Canadian dollar in Zimbabwe? It's millions. You come here as a millionaire and you shine. Eh? Right now he's opening a cider. Inside the nay. Nice. Zambezi. Because you know what is sure. It's so special. He's drinking gold in Zambezi. I'm just smoking a Pacific. But I work hard for my money. What do you do to make a living? Me, You. I'm a working. A working king. Which palace? 61 China Mora Street. Bari National. Yeah. China Mora Street. Yeah. We also have a Chinaman there.
Haichanzi China Mora, yakunzi China China. Mora, we Gilbert Mishanga Shige used to play for China. He's staying around my crib. Near my crib. Alright. Yeah. He's a footballer. Oh, that's why you always out of the China Mora. He's part of your friend. He's my friend. Gilbert Mishanga Shiga is my friend. So why aren't you flying together? I know birds with same feathers fly together. I've been to China before, man. Also, you're believing that you are a bird now. Okay. You are coming to Buddha now. You have no right to ask me just because you're older and I'm young. I just crossed the river Jordan without anything. Nice inscription. We see him dressed in his types of jabbed clothes. You see that the person is not old. He's young enough to make someone who's What is your problem like? Find Marcus Garvey. But we are not going to what is that? Find Marcus Garvey. It's live on media. Samkang is busy texting with the Hawaii. But I'm going to get Hawaiian. Are you testing the bounty hunter? Are you testing the Audi? Are you testing the bounty hunter from Honolulu? He sent you some money. What money? from Hawaii. You want money? I want him to We've send got you a bounty hunter. money. I want him to send you money. He's going to get you mad minnows because he wears feathers and some cowries. I need to go, but I'm going to get Gideon. Just throw the rock in the Gideon, then I wear my Gideon, then you fight. You need to support Guri. I support Guri. I'm original Klux Klan. Klux Klan. You don't know Klux. You shall talk. Talk about why. That demon should come out because I want that crown you're hiding. What crown, man? You're hiding something from me. So you've just got to give me a little bit of that just for me to go as good. Because if I leave without anything, you've been a scrutiny, my friend. You find, I don't know why exactly you find Maston. Chef Linguini. Maston, what I heard before, Hans To make you a ratatouille, because you have to eat a ratatouille for you to be an Italian chef. What's a ratatouille? It's an Italian delicacy. Sure. It's special. Maston, I heard Kunzi no penga washinja in English. Is that the same thing with you? Uno penga. If you ask in Shona, while I'm speaking in English, you want me to literally translate myself into nothing. Inini and the penge, anopenga itora jurungu, norakuza, anoshikiwa ni murungu. Murungu, kuchimarawi, jimwari. Anonzi mzungu. You also Marawi, didn't know Marawi. You know nothing about Malawi. I know everything about Laos. What do you know about Malawi? Everything. You don't know even Boda Mwanza. You don't know Mulanji. You know nothing about Malawi. It's a tiny island just like Jamaica. But it is the heart of Africa. Malawi is a country, it's not an island. Man. It's a certain kind of a language that we say in Africa. We say nothing is an island. No man is an island. Ufuna uyakura Malawi wewe. Someone wants to speak with me because I'm not mad.
sindichokera murangi ndimachokera kumalawi kwachishasha maudziwa ndibanje ripi lirongwe village fp farm chilinda ndikumene mumachokera ya zina rani umuchetu wakudani Samaziya. Ana ng'ono. zina ranga ineyo kudzinza kumwene mumachoka umadziwa jamizoni sindikudziwa sikudziwa nothing you know nothing about Malawi. I don't know Bamba Jamison. iwe usachita Pang'ono pang'ono. pang'ono kukamba kwakalamba ziwa so that is good that is that kuyambura namwene wakwa zimene sindifuna kulangula niwe ndikufuna kukuza pang'onong'ono koti iweyo wakajakwa you drunk I cannot say things over and over just because I'm on camera. You're speaking absolutely nothing. usatere mwene usatere tiankura vanhu vamvesese kudzinza kwako kumene umachoka ndizimene umachita si pamenepo ndikuyambura iweyo Pamenepo ineyo mavuto aripo ambirimbiri ochita tani anyawo anyawo iwe uvhina kure siudzi wa nyawo machokera Malawi pasiudzi wa nyawo ndani we sichoka Malawi sichoka Malawi machokera Zambia koma ndi imba yankura mango yankura ndiriuze zuru wokomesesa wosati chokera Malawi iyai kungokamba che osanama chimwene anama arikukana mani arikukamba arikukana kuti Ari kunena bodza bamba. bodza nimangokamba kupera bodza urukamba urukana Chamba nayo unoza ndiri mubrand yapfura iwe. samaziya Andikoda ngoshayana nechibranda iwe. ataure chibranda kana uri mubranda Hakuna chiri chinozi chibranda ndiri muchawa. Brantaya they speak cheo isinyanya ende cheo nyanja and cheo Malawi Yes. that's deep and not such deep but falls under Zambia. You can even find people who speak that type of language in a hieroglyphic way in Mozambique. Portuguese Zambian nationality. but tambera speaking. kamba niwe pachinyanja So iwewe ufuna kugwira chakuyu chakumarawi ukagwira ineyo siyenera kukamba ugwira kampini iwe tikamba osakana tikamba Bosha. when you say what's up you say the sky is up in the down. Because I live on the ground. Okay. I just don't know what is Talking about situation on the ground is like this. Mad Minox says to I've got a business proposal that I want to make with him because he just decided just to pay Nyao some money. Can you highlight it to Just everybody? paid a token of Appreciation. of a panadol for the king just because very soon I'll be lighting up the flame of the country very soon and Maston he will be there But elaborating Malawi. We've got this building in Malawi, How can you have the the parliament building? building. It's also found in the Malawian money currency. All right. Yeah. Just to show that I'm a king. so how close are you to the Malawians? I mean your relationship. How are you attached to them?
We are touched like this. My grandfather comes from Malawi. My grandmother is from Zimbabwe. It's deeply rooted stone. Where in Zimbabwe? Where exactly? Great Zimbabwe. The ruins. She's the owner of the ruins. Sure, you cannot say that. You need to say your grandmother belongs to my rural home. Yeah. Sure. So Everyone used to reside there. everybody used to reside there. Until what happened? Why did people leave Great Zimbabwe and decided to come and live here and leave the stone buildings? Like before, the history tells us, you elaborating history as it is. Exactly. Like where we come from, we just came from the Stone Age. So people were just elaborating about stone. And some people just think just Jesus is a stone, God is a stone. You see, people believe in stones. You see, So that's why Great Zimbabwe was there, because they had a strong belief in stones. because someone said no one can move mountains. Then Who the said that? ruins Who were said that? Someone. demon said in the Bible. Jesus moved mountains as part of the temptations. Temptations is the one who was singing in America. The temptations, I'm not saying about the temptations, the singers. Which They temp- are also, there's here in Biden is also, I don't want to speak about it. But talk about this is our opportunity You to hear find from an you. opportunity to find the house of temptation in Majubek. When the big guns start shooting, I think those are the Where's my temptations. Jubek? Yeah. The In the Joburg lines, you've got Joburg lines in Mbare, Harare in Zimbabwe. There's also Mbare. There's also Harare in South Africa, Cape Town. Harare. Which geography did you say? Harare. The place is called Harare because it's full of Zimbabweans. All right. Yeah. Have you ever been there? Yeah, I've been in Harare. You've been in Harare. Yeah. Describe the Harare that you have in Cape Town and the Harare that we. The Harare that we have here, the Harare we have here is a seat of Harare. The Harare they have there, it's a squatter of Harare. In Cape Town. They don't even have toilets. They don't even. Master, are you very sure if we go to the Robert Mugabe International Airport, we board a plane, we'll go and see a squatter camp called Harare Yeah. in Joburg? That is if you don't. That is if you don't edit this video. No, we don't. No, we don't add anything. All of the people who are living in So, Harare. okay, when- old to alternatively attack some of the things using orbits. when should we Just leave? to make us mad, just because When- it's when South should Africa, we they go? use Gwala Gwala in Tokoloshi. They use what? Gwala Gwala in Tokoloshi. What do you mean? We don't understand. It's a part of a temptation habit that they have in South Africa. They say they sell goblins everywhere. Huh? What are goblins? It's more of a talisman. What are you saying now? Oh yeah, it's, You know, it's like when I give you something like this, yeah, and like that, I can sell it. It's a goblin. Yeah, I'm just saying, if I believe in stones, if I give you this, and I say you have to keep in your wardrobe, then you bring food in the wardrobe for just to live in the wardrobe. Tomorrow morning, then you find some money without even working With this stone like so. with that type of a stone. Master. That is part of South Africa. Okay, when can we leave for South Africa so that I can also see these things? That is very easy. We'll be traveling with Matt Minox, with the camera and the crew behind the scenes. That will be very interesting. No, we want an exact. So why are you involving me in all this Tokolosh Because thing? parts and parcels are the king is looking for money before the presidential God gives him money. Which king? Me, Marston is the Lord himself. Long live King Marston. Everyone is going to lie down when the time comes. Long live King Master.
I am the terror. The blacks and the knife. Right. I'm going to bow before my Master. So we're gonna bow down our heads to you Everyone is going to bow. Sure. Yeah. in front of you. When you use a bird, it's going to attack. When you use a heartbeat, it's going to attack back. When you use a weapon of mass destruction, just like Leon Schuster with the samosas and you playing Guara Guara. When you talk more about Guara Guara, So what you because I'm Zulu. All right, Maston, forget about the Tokolosh. What do you think about that guy and John Shogun? I gotta get Zambanji. John Shop. Which one? That guy. That guy. Yeah. He's gone fat and out of shape just because he's not smoking. But don't you think it's a good idea? It's not a good idea just because he's just gone out of shape. But Master, do you think these drugs will let you have a good life or they're actually ruining your life? Yeah, at least you can ring a bell. Yeah. You see? So you think he's not healthy because he left Ganja? He has to smoke before he dies. No. Because he can die even very soon. You have to smoke. John Sharp. For the shop. He was supposed to be Silverstone Boyerman with Thompson. Right. Alongside the late Marley. Yeah, we have Marley here. So they're supposed to be together. Yeah, they were supposed to work heavy. But Male wasn't the guy to smoke. Yeah, just for the kids. For me to smoke. For the kid to smoke. Yeah. So you're the one who's creating problems and you make I just made. smoke marijuana here. He's back. Who's back? Dingo. This one is Dingo. My brother's name is Deconomodatius. He's not a Rastaman. Right now he's in a Buddha style. In got hair. Yeah, Dingo. We're live on camera on Wi-Fi. Wake up. Dingo, what do you think? Halloween, don't be afraid. Hanzi uyu akareke Zambanji uyu. Unofunga sei nazvo? I think that type of decision doesn't work for you because he's going out of shape. It's going too much big. Yeah. Come big. Smoke. You should start exercising. Come big. And stop driving for a while. That would be something that the psychiatrist should talk about to people like this. Should pay a lot of money about speaking to you. So I just told you what a psychiatrist is to prescribe for you. But Master, What do I need? You just need to exercise and stop smoking. Or to start smoking. Just for the game. so you mean to say you're the king who is inspiring all these ghetto youths to keep on smoking marijuana? There are other people all who that should stuff. smoke. But no, when you say Like smoke, me, just I am the only one who should smoke because I know the intelligence which is in the whiskey itself. there's is weed. intelligence in the whiskey. Yeah, at the back of the Bible there is a doctrine seed. There's what? For the wise. At the back of the what? Bible there is the doctrine seed of the wise. The doctrine seed of the wise. That is the marijuana. Not for you. I know. I understand. Yeah. And at our national symbol of our flag, there is a star. Are you very sure? That about star is marijuana just for me, just because I'm intelligent enough. It's a bird. There's an inscription of a bird.
And all the colors, if you mix you can make any color through color coding the national flag of Zimbabwe. I can say that. Okay. What of me? The rest of you cockroaches first washes the back. The rest of you cockroaches first washes the back must know this is the stage me. What of me? I'm the king. You're the king of nothing. King of Marengueña. Guara. There's no Guara in Marengueña here. You plan these things or you just say them out of somewhere else where we don't know? Why is it you're so creative? I'm so creative because I know good over evil and I believe in life after death. And I also believe that I cannot die. Life after death. You believe in that? Long live Marston. Long live Marston. Marston, long live Marston. Long live King Marston. Yes. Okay. Sorry, long live King Marston. Long live King Marston. So, But as a king, people should learn to respect me worldwide because I said. You said so. Now, okay, long live Marston. long live King Marston. Thank you for Your last words, long live. What do you want? my last words are You're listening. we have the presidential guard in Zimbabwe who is elected by everyone. We should learn to abide to his laws and regulations because Interpol is grabbing with prints. Okay. Cats. Long live Long live King Marston. King Marston. Thank you so much. King Master. Ashkas. Thank you. Ashkash. Ashkas, Vishkas, Rastakamon. Yeah. Ayo,